tuwe tichini mwe ya mtreni. As long tichini wana wachini kutawura nukuporofita matiti tichini mwe ya mtreni. Na uya nilagu zida paka tibidu nga tibu say maru. Izi uredu richi yaba msoro penyika runda kuyenza nisa. Tinoyenza nisa shwezu ni tana nguro. Wongu atukumani kizei kutumuli jodani ririko. Wongu atukumani kizei kutati jodana hakuna. Imi muru kutiririko. Isa itana nguro. Zinuti jodani ririko. Imi muru kutiririko hakuna. Isa itana nguro. Zinuti jodana hakuna. Nyambuti michamunuda kuti chinzi chokwadi makanga mambo chinzi kwa kupi uye makachipiwa nani makachudzwa nani Nyambuti michamunuda kuti chokwadi kana muchiti makachinzi homwe ya mutsweni makachinzwa kumwe ya mutsweni makanzwa mwe ya mutsweni uchitaura isu tine chokwadi chatu takanzwa mwe ya mutsweni uchitaura Nyambuti imi muri kuti makanzwa mwe isu takanzwa mwe hakuna ane video chairo chairo original rababa Johani suspense shoniwa Maseza, achitaura kuti ndini baba Johani. Hakuna akachengeta video ra Richa achitaura bana David. Hakuna akataura video, akatakura video kana ane video ra Moses achitaura bana bana mujikiwa. Hakuna ane video ra Manuel achitaura bana mujikiwa zvakare. Hakuna ane video ra Moses achitaura bana Miki. Hakuna kana akachengeta naudzi zhinji dzakaiswa kuvideo. Zvaibira naudzi baba Johani hadzina documentary yatakanyora pasi. Naudzi baba Johani ndedzekuchengetera mupfungwa. Saka pfungwa dzedu dzinotaika taika manje. Kana mwana ari kuchikora achitombofoira anogara padesk kunyora so achifoira achidzidzwa everyday. What about isusu takanzwa nhoroondo dzataurwa nhasi tikusoshondo toenda kumbatisa patanyora togonorivhaisa kumba tinofoira kangani. Zvababa Johani dai zvainyorwa pasi dai zvairekodwa. Ei zvaiva neaudio inozoplaywa kuti pai zvakanzi zvimwe zvinhu taizviramba izvi ndosaka ndatsika padai baba Johani aidzoka pamusoro penyika chaizvo chaizvo vakomana zvimwe vamwe taipenda magemenzi nepingi kumutiza mambo rega imwe yamutonoudza imba uchiti kristu pfuura ine pano jesu tanamata nechikonzero vakomana imba yababa Johani yaane kadisorder kadiscordi so kokungoti munhu angotanga kudzwa kunge takabhesi ofungidzira kuti aane mweya akuzvinzwa munhu akanzwa makuhwa akabatanidza makuhwa aanzwa abhitiningo akabatanidza makuhwa aanzwa kuchiweshe kwana baba akandirosi woende wobatanidza nezvaanzwa muguruve wobatanidza nezvaanzwa kuti anenge ane bhaibheri rake raakuzvinyorera munhu iyewo ukamutsvaga anenge akuti ndine nhau dzandinoziva nezva hapana chinozivikanwa iwe inodzera nekuyamwira ndokwatinotaura manje kwatinoti kuyamwira kokuti baba aikozi vakasangana nevakomana wokudare anovaita ukama nevakomana wokudare voyamwira dare manje voyamwira mazwi ekudare wosanganisa zvokudare vezvivhenganisa nezvori kuguruve manje wobva waita sekunge munhu akuziva sitereki vanhu votanga kuti baba aikuzvaniziva baba aikuzvaniziva nezve hapana kuyamwira kana baba vari mumagrupu nanaamai vari mumagrupu isai njere dzenyu muruoko rwamwari regai kumisikidza njere dzevanhu imi chamunoti chokwadi chai chamunoti ichi ndochokwadi ichi haya manyepa makanga mambochiudzwa nani mukangotaura chete munhu muchiti takachinzwa nhengi kuti muri kunyepa imi chinonzi chokwadi ndokuchekuzvionera iwe kana uchitaura mazwi kuti ndiri kutaura kwanyu manje kwazi wakanga uripo here ini chandiri kutaura handiti chokwadi ndinotaura mazwi aandakanzwa andakadzidzwa nangrosi paulos pana adasus andakanzwa vabari vangu vachindiudza vana baba abiosi vachititaurira andakanzwa vana baba ana josaya ana amanyumwa andakanzwa vana baba ana abheni vana aranuweri vakuru vedu ana vaperedhisi vakanga vari mushoo jerusarema vana asimati mazhambe vana achabaya nzara vana aemeti vakatitaurira usi takakura tichiziva isiri munyika yegurwe zvino takwidza tauya kuno tasanganiswa nemudzimu unera saka ngatitendeiwo sana yakatisanganisa kuti gwa pamwe chete sezvatiri zvino ndiri kuti vana baba nanaamai nhau yababa Johani inongoda chete kuenzanisa tsananguro itsananguro dzinongokandwa pakati pevanhu vanhu vosarudza zvavanoda zvausingadi uchisiya nekuti mwari wedu uyu haasi rombe izvozvo akati kwamuri vabvunamati uchidaro kuguve kunamati uchidaro.